TVR exclusive. Same till again. Ilasoni minem King Silver Ondoro eguru yepamudzi ndine pamhepo ndati wondinyanyira ndakushaya kana vekuchemera ndanyora nziyo mumwoyo zvondibata ndosaka ndoti dai wakwanisa kusununga mwoyo yavo ndiri ndega handingazvikwanise njira dzacho idzi dzikurema dai matisunungurawo dai wakwanisa kusununga mwoyo yavo ndiri ndega handingazvikwanise njira dzacho idzi dzikurema dai matisunungurawo ndinongodemba demba dai zvangu ndandi ndisina kumbozvarwa nekuti uhondo mufunge yandaona ingori uhondo mufunge yeminda dai makabvisa ichiri mimba vakundirwadza pandazvimba moyo uneronza ai ndotara ndoti dai wakwanisa kusununga mwoyo yavo ndiri ndega handingazvikwanise njira dzacho idzi dzikurema dai matisunungurawo dai wakwanisa kusununga mwoyo yavo ndiri ndega handingazvikwanise njira dzacho idzi dzikurema dai matisunungurawo kana ndakatadza kana ndakaresa ndiudzei pachine nguva kana iri mhosva ndoiripa